pamusoroi tinochingamidzana zvekare kuchirongwa tsika dzevatema. Muchirongwa chanhasi ndatirega ndingopedzisa nhaurwa yandakatanga muchirongwa chapfuura pandaitaura nhaurwa yemunyengetero. Muchirongwa chapfuura ndakataura munyengetero uchibva murufaro runenge rwaita amai vachiridza mururu, amai vachipembera, amai vachidetemba kana kuti uri mutupo wedu. Tikati nekumatenga zvinonzwi kwavo, vadzimu vekwavo vanokwanisa kuenda kuvadzimu vekwedu vachinotaura nhaurwa dzedu kuti mukakomborere kamuzukuru aka. Ndikati ndiwo munyengetero wokutanga unobva murufaro rwamai. Ndangaida kutaura zvekare ndichiti nhaurwa yekuti munyengetero inonotisiyanei nenhaurwa yemunamato. Saka ndichange ndichibata zvekare nhaurwa yemunamato mune chimwe chirongwa tinzwisise nhaurwa yemunamato, nokuti mazuvano tikati munyengetero kuri kumakereke vanongoti munyengetero munamato. Isu tinotaura munyengetero iri a petition inenge ichienda kuvadzimu vedu, a request inenge ichienda kuvadzimu vedu ichibva nekudivi rekwamai. Ndiwo watinoti munyengetero. Pamunyengetero regai nditaure zvekare kuti hapatarisirwi kana kuti is not a must kuti pamunyengetero panotokandwa fodya pasi. Pamunyengetero unonyanya kubva pamwoyo waamai, zviri pamwoyo paamai zvinosvika zvichinogashirwa nematare avo ari kumusoro kumatenga. Regai nditaure zvekare ipapo munyengetero unobva kudivi raamai haungoitwi chete kana amai vari vapenyu, kuti kana amai vachinge vashaya hakuchisina kana nemunyengetero unenge uchibva nekudivi kwavo. Nemhaka yei ndichitaura kunodaro? Nekuti pachivanhu chedu tinongoti vakafa vanoona. Ndinositaura imwe nhau yandinositaura mukati mezvirongwa zvakasiyana siyana. Ndakataura nhaurwa yekuti ndakaita matombstone. Pandakaita matombstone ndinodaira kuti ndakasarirwa ne$53. Ndaita matombstone amai, ndaita matombstone ababa, ndaita matombstone. Asi zvakanga zvandipusha kuti ndigadzirise kati ndiite matombstone aya inhaurwa yekuti tombstone ramai rakanga risisina kumira zvakanaka. So ndikati aiwa, regai ndichinje ndise rimwe tombstone ramazuva ano. Panga pane tombstone ramai rakanga riripo rakanga risisina kumira zvakanaka. Hama dzakwamai dzakauya dzikabata basa. Ndati ndakasarirwa ne$53 zvekuti ndakatoti nemhuri zvino ne$53 iyi ndichararama sei, nekuti zvandanga ndakatarisana nazvo zvakanga zvakawanda. Ndakatarisana zvekare nemaschool fees nekuti takanga tiri kubva muna August, saka zvikoro zvakanga zviri kunovhurwa. Ndakanga ndakatarisana zvekare nemaschool fees. Asi ndinotaura ndichiti kubva patakaita matombstone aya kusvika pakavhurwa zvikoro nemazuva mashoma shoma ndipo pandakakwanisa kutenga motokari yangu. Saka ndiri kuda kutaura kuti munyengetero haugumi nepamusoro pekuti amai vashaika. Vanongoona vari kumusoro kumatenga ikoko, vanongopembera vari kumusoro kumatenga ikoko. Paripo patinoita zvakanaka, vabereki vasisipo, torwadziwa mwoyo, toti dai vabereki vedu vanga vari pano, vaona kuti aiwa, nhasi ndatengawo motokari yangu, nhasi ndavakawo imba yangu, nhasi pane zvakati zvandaita zvandakunda, dai vanga varipo vachiridza mhururu. Regai nditaure ndichiti chero variko kumusoro kumatenga vanongoridza mhururu vari ikoko. Vadzimu vavo vanovanzwa, vedzinza ravo vanovanzwa, vanoenda nemunyengetero kudzinza rekwedu. Saka munyengetero tinofanira kuona as a request or a petition inenge ichibva kuvadzimu vekwamai vachiendesa kuvadzimu vekwedu tichiwana makomborero. Apa ndataura nhaurwa yemufaro, yemafaro, yekufara kunenge kuchiitwa namai
regai nditaure mumwe munyengetero watinogona kusanganzana nawo zvekare ndichibva ndavhara chino chirongwa. Munyengetero haungouyi nekuti amai vafara chete. Pane imwe nzira inouya nayo zvekare munyengetero. Kana tichinge tapinda mumatambudziko, tiri vana vanositira mai zvinhu zvakanaka, topinda mumatambudziko, asi amai vachiziva kuti uyu mwana wangu uyu mwana anondiitira zvakanaka nguva nenguva, vangava vachiri vapenyu kana kuti vanenge vashayika, vachiziva kuti ndakatungamira zvangu asi ndakasiya rushiye rwangu pasi apa, mwana uyu aindiitira zvakanaka. Zvino mukati mekufamba tosanganzana nematambudziko, mukati mekufamba tosanganzana nenjodzi zvekuti nyangwe nesu tinochema. Regai nditaure ndichiti, kune mhaka yei pachivanhu tichichema tichiti amai wee? Sei tichichema chidaidza amai kana tichinge tapinda mukati mematambudziko? Zvinobva zvekare panhaurwa yemunyengetero, nekuti kune mumwe munyengetero unouya nekuti amai vaona kuti tatambura, vanochema nevekudzinza rekwavo kuti tarisai zvemwana wangu nhai, komati pamumuyera moyo ndima moyo ari kuchema kuvayera moyo kuti nhai ana moyo, tarisai muone zvezvaitika kurugotwe rwangu, tarisai muone zvaitika kukamukomana kangu, tarisai muone zvaitika kukamusikana aka kandakasiyazve, ko nhai mati zvaita sei? Munyengetero zvekare unobva mukutambura kana kuti mukushushikana kunenge kuchiita amai vakakutarisa wapinda mukati medambudziko. Tinopinda mukati mematambudziko, tapinda mukati mematambudziko, amai voshungurudzika nokutambura kwatinenge taita, pamwe ibasa rinenge ratopera, tiri mukati mekutambura. Zviripo zvatasanganidzana nazvo zvinotirwadza zvekuti chero tikasataura, asi ana mai vanenge vachiona misodzi yedu kuti mwana wangu zvino waremerwa, mwana wangu zvino paasvika asvika pakaoma, vanotambura, vanochema nesu. Pavanochema nesu ipapo munyengetero unoenda kumatenga. Vangava vari kumatenga vachiona vachishushikana, munyengetero unototakurwa nedzinza rekwavo vosvika kudzinza rekwedu. Nhai vana nyati pamwe tisu vaira nyati, nhai vana shumba pamwe ndimi vaira shumba, nhai vana soko pamwe ndimi vana soko, nhai vaira ncuve pamwe ndiana ncuve, nhai ana sivanda pamwe ndivana sivanda. Komati mwana wangu aita sei? Komati chizukuru chedu chaita sei? Nhai kani vana nyati, hamuoni here kazukuru aka kuti kazukuru katambura? Vanoenda, kwete kuti vadzimu vedu vanenge vasingaoni, asi vanopa that extra push. Ndo munyengetero watiri kutaura nezvawo, kuti pamwe chero vedzinza rekwedu vane zvimwe zvavasiri kufara nazvo zvatinenge tichiita, pamwe zviripo zvatinenge tisiri kubatawo zvakanaka mukati mematare edu, asi vadzimu vekwamai vanouya nemunyengetero vachinyengetedza vedzinza rekwedu, requesting and petitioning vedzinza rekwedu kuti aiwa, kazukuru kedu kakaresva hako, asi zvinhu zvinogadziriswazvo. Kanzwa kazukuru kedu, madima karegerera. Pamwe pane zvatinenge takatadza mukati mematare, pamwe hapanawo zvatinenge takatadza mukati mematare, asi tangojumwa nemhepo, nokuti mhepo dziriko dzinokwanisa kungoti juma. Vanouya zvekare nedzati request kuti ko mazoita zinyekenyeke neiko nhai vana nyati, mazoita zinyekenyeke neiko nhai vana shumba, ko maita zinyekenyeke nei? Hamuni here kuti kazukuru kapinda panguva yakaipa? Tiri kuona mamwe mabatiro anouya nemunyengetero, kuti munyengetero unouya amai zvekare vachichema nekuchema kwatinenge tichiita, amai zvekare vachishushikana nokuti isi tapindawo panguva inenge isina kumira zvakanaka, vangava vakafa, vangava vapenyu. Munyengetero
wakadaro unongosvika zvekare kudzinza rekwedu. That request inongosvika zvekare kudzinza rekwedu, chero ivo vakashayika, chero ivo vari vapenyu. Vakationa zvimwe tichipinda mukati memba, pamwe kune kwatinogara kure navo, kwatinogara ikoko, tiri ikoko, tinotumira mai mari yeshuga, tinotumira mai mari yesalt, tinotumira mai mari yechigayo. Vanoziva kuti kana mwana wangu ningi akasanditumira chokwadi ndinofa nenzara. Tiri kwatiri ikoko tosanganzana nematambudziko, mai voona tichisvika pamba nemutundu wedu takarongedza, takasenga, tisvika pamba vachiti mwanangu kunhai zvaita sei, muti amai basa rapera. Kuchema kwavanoita ipapo vari vega, havachemi dzimwe dzenguva vari mberi kwako, vanogona kunopinda mumba mavo vonosvimha misodzi vari mukati memba yavo vachichema kuvadzimu vekwavo kuti mati ndaita sei, achandipa mari yeshuga ndiani, achandipa mari yechigayo ndiani, ko achanditengera shangu dzekupfeka ndiani. Kuchema kwavanoita ikoko munyengetero kumatenga zvinonosvika kudzinza rekwedu kuti nhai ana Shumba, ndozvamafungira mwana here izvi? Nhai vana Shumba, ndozvamafungira muzukuru here izvi? Ndati nhasi nditaure mumwe munyengetero unobva kunana mai vedu nekuvadzimu vana mai vedu, kuti munyengetero haungouyi panguva yekufara chete kana kuti amai vedu pavanenge vafara vachiridza mururu. Munyengetero unouya chero ana mai vasvika pakutambudzika nesituation yatinenge tapinda isu, kana vakatambudzika nesituation yatinenge tapinda isu, munyengetero unosvika kudzinza rekwedu. Equally the same, rega nditaure, vakachema nemhaka yekuti tikuvashungurudza nemabasa edu akaipa, ipapo handiregedzi kutaura zvekare. Vakashungurudzika nekuti mabasa edu hatisi kubata mai zvakanaka, zivai kuti shamu iyoyo inouya zvekare pamuviri pedu. Kurangwa ikoko kunouya zvekare pamuviri pedu. That case inouya zvekare pamuviri pedu nekuti amai vachema vachishungurudzika nemabatiro atinenge tiri kuvaita, vachisvimha misodzi kuti mwana uyu ndakambomupiwa naniko, mwana uyu vasina kuzvara zvavo vari nani. That case, shamu iyoyo inouya zvekare pamuri pedu nekuti vari kumatenga vadzimu vekwavo vanoenda with that complain kudzinza rekwedu kuti uyu muzukuru wedu uyu apa ndopo muzukuru pasina, uyu muzukuru wenyu uyu apa dai muzukuru uyu hameno hazvo, asi uyu ndiwo muzukuru pasina. Hunai kushungurudza kwaari kuita amai. That case, vadzimu vedu vanotozvinzwa kana zvataurwa nanatezvara vavo, vanotozvinzwa zvekare zvinhu zvakadaro. Ndipo patinozoona pamwe takuvhurirwa mhepo dzisina kunaka seshamhu yatinenge tiri kurohwa nayo nemhaka yemabatiro atinenge tiri kuita amai pasi pano vachirarama. Tinokwanisa zvekare kurova mai kune vamwe watakanzwa chirova mai vanozosvika zvekare pakutanda botso, because that case shamu iyoyo inongoramba zvekare iri pamuviri pedu, haibvi pamuviri pedu kusvika tatanda botso. Apa ndainga ndinozama kutaura kukosha kwakaita amai mukati mematare, nokuti vamwe vanongofunga kuti matare inhaurwa yekuti tamisa matare zvakanaka nevadzimu vekwedu, tavabikira doro, takanda fodya pasi, taita zvinochitira vadzimu vekwedu. Matare tinoita yatinoti a holistic approach kunhaurwa yematare. Tine a holistic approach panyaya dzekupira, tine a holistic approach panyaya dzekukanda fodya pasi. Hatingotarisi bazi rimwe chete chete. Matare edu akaumbwa nemapazi maviri akasimba, ane mapose maviri anenge akasimba, ane matanda maviri anenge akasimba anotsigira matare edu. Tinoti vadzimu vekwababa vedzinza rekwedu
nevadzimu vekwamai. These people they interact. Chero pamwe vadzimu vekwababa varemerwa vanodana vadzimu vepamai kuti haiwa zviri pano zvatiremera, dai mauya taita chirwirangwe. Umqambisi the African teacher ndatenda.